Kwazwai vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvakare pane chino chirongwa Zim Facebook Secrets and Confessions. Regai tipinde maconfession edu muzuva ranhasi. Yekutanga inoti, makadii mukomana Ashi? Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukomana ane makore 29. Ndaiva ndiri mutoxic relationship. Ndobva ndati regai ndibude muarea maigara musikana wandaidanana naye ndiende kuSouth Africa. Chikonzero chaive chokuti mai vake vanga vasisandidi. Saka ndaisapota musikana uyu kubva palockdown. Zvinhu zvaive zvakamuomera mushure mekunge mai nababa vake varambana. Saka ndaigara ndega mu2 rooms ndichishanda nevarungu pagame park. Ndaihora mari yaikwanisa kundichengeta plus kusapota musikana. Ndaitenga hembe dzake nechikafu. Mai vake vaindigamuchira pamba, vanga vakundiita semwana wavo. Ndakabva ndadzosera baby kuchikoro kuno supplement Science and Maths, ndikamuvhurira business rekutengesa hembe. Akabva apasa ndikafara. Then 2023 akawana basa. Ini varungu vakati vakudzokera kuAmerica. Saka ndakabva ndamiswa basa because business ranga rava low. Ndikati rega nditsvage rimwe basa. Ndanga ndakuti 3 months ndashanda pamwe ndagara. Mari yakanga yonetsa because ndaihora 500 to 600 kuvarungu kuya. Saka life yekushayiwa mari ndanga ndisina kuijaira. Mai vemusikana vakabva vatanga kuita attitude kubva ipapo. Saka ndanga ndisisauye everyday takuonana kumba kwangu. Rent yakanga yondinetsa chaiyo. Ndobva ndati rega ndidzokere kumba kwevabereki. Musikana akanga asasandioni kunge chinhu, apa ndaimuda. Ma-off days ake akanga akuenda out nemafriends ake, ini onditi ndiri busy. Akandiudza kuti hazvichaite kuti ndisvike kumba. Ndakabva ndatanga kunwa doro sebenzi, ndisisafungi about tomorrow. Ndakasvika pa-extend yekuenda for rehabilitation classes. Zvakaitika gore rakapera. Ndokuzviudza kuti ndakufanirwa kuchinja. Ndokudzoka kuSouth Africa. Ndokutanga kushanda. Iko zvino musikana akakonana namai vake. Akutaura chokwadi kuti mai vake ndo vakange vasingade. Akunditi dzoka. Akutaura mashoko akawanda achishoropodza mai vake. Akuti atsvaka imba yekuti agare ega. Hatina mwana tese or anything. Ina handichazive kuti ndotsvaka zvinyuwani here kuno oro ndodii. Nokuti pese apa pavanga vasisandidi. Ndikufungira aiva nemumwe mukomana chete wavakanga vamutsvakira. Oro zvaanga avaratidza. Kutaura izvezvi atobuda pamba paanogara. Iyi ndo imwe yeconfession yatumirwa naID. Regai tipinde next confession yedu. Hanzi makadii mukomana Ashi? Mwana wangu musatanist. Ndiri mukadzi ane 37. Ndine mwana wangu ane 16 years. Uyo ari muborder. Zvino kubva 2 months ago, I noticed kuti mwana pese paanoya mumba tunoita madzikirira nokurota nyoka. Little sister yake inenge ichiona nyoka, ototi mama, ona nyoka. Zvisine hazvo ndakatanga kuzvifunga kuti zvinhu izvi why zviri kuitika panouya mwana. Last week akauya apedza kugeza. Kamufana kake kakanopinda mumba kasina kunoka. Mwana akauya achichema, hanzi mama, ndaona sisi vane musoro wenyoka. Ndikati unopenga here iwe, sisi vakuru ava vangachinja here. Haatsiuriki, haatauriki naye. She's always in a room. Ukamubvunza anongoti ndinenge ndichiverenga mabhuku angu. Zvakazoitika musi wesvondo ndamuti hande kuchechi. Akaramba akati musoro uri kurwadza. Iniwo, sezvinoita kabuda ndokusvika pamusuwo wechechi, hameno chakanditidzokera kumba. Ndakati kune vamwe vana, pindai, ndodzoka. Ndakaenda kumba, ndasvika, ndakavhura gate zvakanaka. Asi mumba maive nesound yaityisa. Ndakavhura door zvinyoro-nyoro. Ndobva ndanzwa noise iri kubva kurumu kwake. Ndaenda kuvhura door kudai, ndakawana mwana ane musoro wenjuzu, musana une tattoo rezinyoka. Mukoma ndakabva ndapunzika. Ndichimuka ndakazongoona ndakagara pagaraji riri pedyo nepamba pedu. Handina kugona kutaura pane chinguva. Ndakazofonera murume wangu kuti auye pagaraji. Akauya, ndikatsanangura nezvechiitiko ichi kumurume. Ipapo ndainzwa sendinotsva.
Murume akati handei kuchechi tinoudza mufundisi. Mind you, iye haana kundiona pandakavhura door. Tadzokera kuchechi kuya, takasvika ndokubva tataura straight kuna mufundisi nevamwe vakuru vechechi. Takabva tamhanya kudzokera kumba. Tichisvika takaona mumba make mune hari yeropa nemashamwari ake 6 apa vaive nemiswe yenjusu nemazinzara. Mukoma vafundisiwo vakamhanya pamwe chete nekupunzika. Ndofunga iye akazvifila nokuti vaive bhizi kunamata hari iya. Takamirira kunze kwegedhi, pasina nguva iye akabuda panze. Tichimuona paya takamhanya tichimutiza. Tichizodzoka akatoita sepasina zvaitika, asi mumba hamuna rugare mukoma. Toita sei? Vamwe vana ndakaendesa kwamai vangu nekutya kuti vangajoiniswe. Vadiwa vateereri, ndo maconfessions anga tinawo mukati mezuva ranhasi. Ngatione kuti tingabatsirana sei naHaidhi atumira message yekuti mwana wake akajoiniswa Satanism.